Sorry, wonde makadini? Tiri nane. Finji. Hai ninzira dzinondishupa asi kudhuze rekunana Mary Mound mberi. Alright. Indiri toendawo kumaraini ekumusoro iyo. Kune mwana wasisangu wanga ashupa. Saka ndiri toenda kumaroro ake mberiyo. Munozondisira pamukoto apo ndopinda nemudzimba. Wanga ashupa mwanawo. Ana mazwano. Gari tiba. Ndiye mwari zvacho. Ndiri kutoti kuti mukwasha uchadzoswe mari yake. Aiwa. Ana mazwano. Inini mukwambo ndakusvika. Ndinopinda nepamukoto apo. Ndikudire mberi. Ndiye panapo. Panapo. Ndiye Finchi. Finchi chingotasai mudzimba maraina muchikwira ninyatsuziye mazita ekuno. Ndabva chikanga. Ndamuka mati munokuziya. Kana. Iyazve. Alright mukwambo. Zvakanaka. Mukambe zvakanaka. Mimi mausimuziya kumama muda transport mahara. Imabuyem. Imibuyem. Iyazve. Akumana. Buyem. Ambuya ndibire magurosa rangwa. Magurosa re. Magurosa ndazaro. Mukwambo sasa kuti maninji be. Urangabe magurosa moti mozi ziba ine. Andiziba inde. Kuba magurosa be. Mukwambonyu. Andikuziba. Mamsibona machikeni ba mamungone zvimba zvi. Iwe, yara. Imi mukwambo. Muchafamba nemuzvambariro moti kakaita manakira isina katende komasuromo. Hamusoziyo kama inozi LPS ba imimi. Iri kugadzira LPS Zimbabwe iri kumanufacture tumatende ututro matoni covers. Amuiziba. Ndizibe. Amuiziba. Akasimba zvisikaita company yo inogadzira South Africa. Yakugadzira mu Zimbabwe munomu. LPS Zimbabwe. Anogadzira matoni covers ekuti inovhara peso kuputira pesa. Hapana nemunhu unopindapo. Dai mama akazere zvinhu makadaro aizosvika bachisvikire chiro. Andinombobata bamekuru. Mainini. Ndinokuziyawo iwo. Chuya ino. Chakakosha kuti chimwe chiri uriwo pano. Ndizvo chimwe chadondowe pano chabiwa chichindowe pa same place. Nguva dzese vanotinakidza